Nelson Chamisa accuses Mnangagwa of being unforgiving and heartless. Sadapinda mashuka tona kuti aiwa Nero panguva ino oti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe aiwa haregereri uye is heartless. Sadapinda mashuka anobuda nyora panapa anoti subscribe like or turn the bell icon. Tibira pahinduism ai mabuda nyora vachiti Mnangagwa unforgiving heartless, says Nelson Chamisa. Opposition leader advocate Nelson Chamisa is called President Idi Mnangagwa is an unforgiving and heartless individual. In a recent interview with Studio 7, Chamisa expressed his strong views, accusing Mnangagwa of holding a personal grudge against him. He suggested that the presidency animosity stems from Chamisa's popularity among the people of Zimbabwe and his victory in previous elections. Chamisa also addressed the role of Senzo Chabangu, Secretary of Citizen Coalition for Change (CCC), whom he described as a typical ZANU-PF puppet and a tool distraction. I have not abandoned the people's struggle. I only left an infiltrated party, Chamisa stated. As for Senzo Chabangu, he is just another ZANU-PF instrument. Chamisa's comments highlights the ongoing tensions between opposition forces and the ruling government in Zimbabwe. Ndo mashuka anoyachitsanangurwa naNelson Chamisa panapa pastudio 7 achiti aiwa kushandiswa kuri kuita vana Senzo Chabangu panapa aiwa vachimirira the ruling party ZANU-PF vachidestroya maparties ake anoratidza kuti aiwa vakomana ava havabvumi defeat, vakomana ava vari heartless, havambooni kufe citizens kuti aiwa kana vakaramba vari ngoripo vachiita zvavari kuita izvi macitizens mukaona izvezvi mashops munyika yeZimbabwe vari kuvhara vana OK Mart, vana Choppies, mashop mazhinji mabig fame vana Ed Richards they are closing up vachidzokera kune nyika dzavo. Unoda kuti they failed this economy, vachiona kuti aiwa this economy hararamiki nokuda kwavakomana vari heartless vasinei the welfare yemacitizens. Tidze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.